azvina kumira zvakanaka. Prophet Walter Magaya, panapa vanogona kungosangana nezvese zvese. Ndo nyaya yandiri kuona iri mudariro panapa. Right, chakaitika ndechekudai so. Zimbabwe Football Association, ZIFA vice presidential candidate Gift Banda has reportedly been arrested by police in Bulawayo over an allegedly forged O-level certificate that he used to file his nomination papers. Neanda Radio has been told, we also understand police want to speak to Prophet Walter Magaya over another forged O-level certificate that was issued in his name by the same person who forged Banda's. My bad. So, Pakazongon's day, Gift Banda out on bail after court years. He forged O-level certificates to stand in ZIFA election. Banda, who is eyeing the vice president post, is on the same slate as Walter Magaya, who reportedly also has no O-level. Murikuona nyaya yacho kuenda nako manje. Saka iko zvinezvi parikunzi Banda ana O-level, Magaya arikunzi ana O-level. Saka ipapo manje pakungonzi uyu ana O-level, uyu ana chichi, ndo paakutopisa ipapo. Ndo pari kupisa nyaya yacho yes. And ameno kuti zvinopera mushiri because kuona komana zvinhu zvatodai soka munozongonzwirira kuti nikirikini vanokupedza career zvechokwadi. And nyaya idzi dzezvima position izvi kaizvi list ravanhu vacho varipo. I think ndakambokuudza list riripo: Martin Kweza, Gore Mashau, Muponda Gilbert, Farajere, Piri Twine, Philemon Machana, Nkobile Magwizi, Temba Mliswa na Walter Magaya. Ndo vanhu vari pa list rekunzi vari kuda kudenta izvozvo. And list iri vanhu ava vari kunyanyorwiswa. Umwe naumwe ari kusangana nezvake zviri kutomudhonzera kumashure. Ndo zvandiri kutoona ipapapa. Takatarisa iri kutaurwa na uyu anozviti tingati ex girlfriend something angari Temba Mliswa ari kubuditsawo nyaya because Temba Mliswa ndiye mwari pa list revanhu vari kuda kuita mapresident eZIFA. Ari kubudawo ane zvaari kutaurawo panapa ari kuti, dear online ZIFA, I have a son with aspiring ZIFA president Temba Mliswa. I just wanted to notify you that he holds no decorum to hold such a prestigious position and is an irresponsible father to date. He has never contributed a single cent towards Tino's upkeep. I'm surprised he's even printing out t-shirts and buying you guys lunch when Tino Tenda, who's now 3 years old, is living at a mercy of the Australian government. Temba Mliswa has abandoned his responsibility as a father and he has no respect for women at all. He only looks after certain kids to suit a certain narrative. You will be putting all your female soccer players and office staff at risk of being taken advantage of. And before you know, it is the whole team and office administrators will be pregnant by Temba. You will make it harder for other stakeholders and foreign embassies who genuinely want to assist the football fraternity by having dodgy characters like Temba Mliswa as your president. Recently, the Australian government pumped money to Africa. How do you expect our mama cash the embassy, who has a heavy pace that can change the face of the nation's football fraternity, to sit down and have a productive meeting with Temba Mliswa? Please don't betray women. Ndo mashoko ari kubuda achitaurwa na ex girlfriend ya Temba Mliswa. Chimwe chijoka ichi chiri kubuda. Prophet Walter Magaya ndakaona mumwe achitaura Prophet Walter Magaya ane ningirikini criminal record chichichi vakambogadzira ameno zvima aguma mumwe wanga achitaura nyaya iyoyo vanongoti this one mira ndingoita kunosiyana nayo iyi. Pane dzimwe nyaya dzaunongoona dzichipupuruka nemhepo ungoti izvi zvana aguma nyaya aguma vakaitaura vakazobuda vachikumbira ruregerero. Everyone knows that, but I don't know why kuti maZimbabweans this time around vakafunga chi ende vari kufunga chi kwangona kuda kungoita something vari kungobuda umwe akakanda chijoka ningakadai so. Oro kana kuti vamwe vanhu vavainawo murese vari kunyatsoona kuti pamwe ivo vanenge vane popularity shoma. Unoziva kuti kana ukaita popularity shoma ka vanhu vanongotanga ngokudhawata ngoti idzo idzi. Saka munhu wese anenge achitsvaga support. Kune vamwe vanhu vacho vari nyatsori popular zvokuti anongosvika achinogara patebho anenge nyatsozikanwa kuti aningi anochimhanya anodai. Those guys ndo vari kunyanyisa kuatakwa panyaya iyoyi.
so vanhu vese vavo ndo vanenge vari pama1 ninga roda kudai so ubva ungononzi aiwa akambodai akadai I don't know. Zimbabwe ndo zvaita kuti manje hey pari kupisa chigaro ichi. I don't know kuti chinyanya rine mari yakawanda sei chekuti chinyanya rwirwa kudai so ichi. And I'm surprised kuti why is it Peter Ndlovu asipo palist. I mean pamwe akanzi chimbomira isati yanguva yako cheche chimboibva kana kuti akaona kuti maybe is busy kana kuti akaona kuti maybe kuti aswera chinetsana nevanhu ava zvinogona kudi zvinogona kuzomunetsa. I don't know why but ndakangoona asipo palist ire ipapo zvinhu zvazvichiitika. People like Prophet Magaya, they are doing so well. Zvese zviri kuitwa zvechiqualification chekuzonzi vanhu all level. Some of those guys havana kana chef soka chavanenge vachida ningana kuda kungotaimira mari but kwatasa vanhu kuita sana Magaya hatisi kutaridza zvekuti aguma all level kuchechi kwake tikamboisa zviro paside munhu wokuti atikwanisa kuvaka maground ebhora. Zvimwe zvinhu zvinongoda kungoonekwa kuti uyu munhu ari kutoita magrounds ari kutovakwa. It's not easy to build in stadium. Vamwe vacho ungatonoti soka yacho wamboitei for soka tarisa kana team yake Magaya munhu kutota team yebhora inenge ichitoitawo chichichi munhu wokuti arimo ari passionate about it. People like Temba Mliswa ndizonyanya zangu zvakawanda fitness trainer wechichichi amene zvanenge achingotaurwawo zvanenge achingonzi vakazombodai vakadai. It's something chekuti inini hangu handizonyanye kuona pakuningina kwacho. People like Peter Ndlovu muvana kuti aiwa zvebhora racho vakatorotamba kudhara but akazenge pakubudiswa ma-examples pakunzi anogona kunge ari football legend but let's look at people like anonzani uyu Kate Coventry akamhanya nekuswima zvisingaita akaswima zvakatodarikidza but hande pakunzi wakupuwa ministry kunzi chirana ministry of sports zvakabva zvotanga kudhakwa zvakuti hazvichanyatsobuda ona mene zvazvakungoita iko zvinezvi ministry of sports yacho yese yakatoneta bhora rikutotambirwa kunze mastadiums munyika mumachaimo hapana mastadiums but ukatona people like Walter Magaya vari kutovaka mastadiums but people like Kest anogona 5 level anadzo akazoita zvakadidi akadidididi hande pakutodikirikana ndiori kurana maministries hakuna kana ground rikurecommend kunzi ritambirwe bhora local but mumwe munhu asina 5 levels acho ari kutovaka maground acho. Saka unoona ndo panotanga kunetsa nyaya dzacho ipapo. Ndisoona kuti vamwe vanotanga kuattack kuti angotaimira kunzi aiwa ngatitoitai kuti zvakati zvinzi 5 levels dzishande ipapo, you know, all those things. But ameno tichazoona kuti zvichange zvakamira sei hama dzadiwa tinozoonesana. Ende pane imwe nyaya ndisandabuda panapa. Pane nyaya ye 4 million year yakabiwa Mblawayo. 4 million yakabiwa Mblawayo. Ndakabona ndakaona police ichibuda iri kuti anzi tapa dhuze kubata vanhu. Guys, I don't know. Maybe pamwe that's how they work. Pamwe ndo mashandira avo. Mbavha dzacho dzinoudzwa iri kuti tapa dhuze kubata. Dzinoramba dzichitowedzera kutiza. Wobuda muchitaura kuti tapa dhuze kubata vanhu. I was shocked honestly speaking kuti hey Zimbabwe I don't know kuti iskiri ipiro rinoitwa iroro. Mbavha dzinoudzwa kuti tapa dhuze kubata dzinowedzera kuramba dzichienda. But maybe pamwe ndo mashandira vanoita kana kuti vada kutry kunotify the public but the public yacho because dai vanga vari kuti apa tizobana ngale vashuza kuti mbavha dzacho ndanani but the public yavari kutoudza yacho ndo mbavha dzacho. I think it was wise kuti vamwe vangobuda nyingota kuti mbavha hadzisi kutombodziwana takatoita give up ivo vachitoziva kuti vari kudzitsvaga nedemo. I think zvaimeka sense kuti mbavha dzacho nditanga kuzongorelaxa dzakudzwa kuti nyaya yakapera nyaya kwete kuti moramba muchiuya pavanhu muchiwadza kuti zvinhu zvaya zvaata padhuze kudzibata idzo dzichinyatsoziva kuti dziri kutsvagwa. Munongoziziva nyaya yemari yakaita seiyoyo it's not that easy and hazvisi nyore kuti vanhu ivo vazongonzi vamhanyiswa vatsvagwa vaonekwa akatora mari yakawanda kudaro. Ndo mari pamari yese yakanzi yakabiwa paHestin iyoyo ndo yakanetsa ndo pakarohwa mari yakawanda 4 million USD. It's a lot of money in Zimbabwe. Kuti mari iyoyo ngonzi yangobiwa panombobiwa mari nongonzi pabiwa 1 million pabiwa makati mari yakati iyoyo 4 million iyoyo ne15 billion iya yakadisappear ndo mari dziri kunetsa. Ngatisangane mucomment section mangu izvozvo muchindoudzawo kuti nyaya dziri panapa idzi muri kudzoonawo sei.